Musi wechishanu wega nguva dzichingoti ngori pana 12 midday UK time. Masikati rakacheka nyika. Oda kutozwa kuti yanguva yechirongwa huchi pasina nyuchi sondo rino kana kuti musi wanhazi 5 April ndinenge ndinangoma Charlie Muzungwani chaWatanga Express. Album ravo masamba asiyana. Gari pasi pezwi rangu akakanonzi kurwadziwa. Achisangana nemushamarari wako Mafaro wacho paredhiyo. Tichitaura nemuyimbo weZimbabwe. Muyimbo weZimbabwe ngazikanwe chirongwa munopona Mafaro chete promotion. Unotibata pa www.zimnetradio.com. We are the #1 internet radio station, the people's choice. Paupa mipapa unosangana nekanonzi makuhwa akazata, makuhwa anopunza imba, anopunza ushamwari makuhwa. Muyimbo weZimbabwe ngazikanwa mukoma Charlie Muzungwani chaWatanga Express live on radio naMavharo Zimnet Radio, the people's choice. Chirongwa chinonzi huchi pasina news. Muyimbo weZimbabwe tinoita kukurukura naye Amakuhwa. Mambo unosangana nako zvakare paalbum masamba asiya. Unoda kubatana pa OG album rake. Ndiyo mimbo yatinenge tinaye mukati mezuva ranhasi, nguva dzingoti mugodi pana 12 PM UK time. Mafaro wacho paredhiyo. Kupombodoka zvedu tiri kukurukura nangoma Charlie Muzungwa. Iwe kaiwe pakaipa zvazvinhu inoidzwa wayacho. Kuita kungorudunda one tune after the other. Kana kanonzi masukumwe. Zangana nemushamarari wako Mavharo ndiri kukurukura pamwe chete namukoma Charlie Muzungwani chaWatanga Express. Akabatana nealbum rinonzi masamba asiyana. Mikaime masingamoni iri masukumwe uyu makabirireko kuti ndi muto. Pfungwa shoma dzinowanzira atenzi wadzo basa. Ndiko kange kedzimbo dziri paalbum irori. Muyimbo yatinenge tinaye mukati mezuva ranhasi 12 PM UK time. Usasare. Tandara pamwe chete nevamwe. Muyimbo weZimbabwe ngazikanwa, usakangana kusubscribe kuMafaro Huchi pa YouTube zvaka. Madzi dzevana veZimbabwe dzakazara pamavhu nemarara. Samanyika muri kuhira ukwana Samanyika. Kana kanonzi Samanyika. Samanyika ndourayi wakaini nyama. Samanyika ndourayi wakaini nyama. Chisangana nemushamarari wako Mafaro wacho paredhiyo ndiri kukurukura nangoma Charlie Muzungwa. Chirongwa munopona Mafaro chete promotions pa Zimnet Radio. Unotibata pa www.zimnetradio.com. Ndurayiwa nehama iri.